nhasa wanotowa ndo kanga watoti ano tichadzoka Friday nouya watobvunza date kuti mnda kuti nyaya yenyu tendere nayo mberi rini wakapa date ranhasi 5 hanzi ndimwamina nyambuya varoti asimboni kabachina tondzenga tatofunga kuti yatotungamira kuya kunuka totafunga saka wakatusiya waisa turo zvavo kwakwe ndizakutaura kuti wakatisenzisa isisi manje tochiwenga nama dzedu manje tora kumusha kuti kusvika hama dzedu tiwane zvinhu zvawakaita ona nyimbo mwaito mukuru wacho kufunda watienda tomona kubaidhinda kuno mwari kuya kuno atosuta suta itizana kuno mwari kuya ndokutiza kudakoa wenyati iso basiza right zvomotoita imimi vana mupoizi makasenzeswa kutotora zvinhu movadzorera yakuita vacho ndozvaanotoita nekuti pakutanga chaipo awari kumenziwa akabvisa mombe pakutanga indenge ndiri pakutanga nyanya zvoiziva paabvisa mombe dzaakambobvisa idzozodzo but akatanga aramba tobva waenda kupolisi vainotora polisi ndobva yabva wakabvira bvayamisa nekwamukoya wamisa nekwamukoyi payapaya baba wakamudaidza wakamutaura bvaaramba akazi uchazozviona uchazvifunga nyaya yako iwapedzisa mhuri patanga kufafa mhuri dzake dzidzodzi iye hadi andomanidzwa newamwe ava noti dzimwe dzaidzipa dzaakufa kutowa asi iye kunyazoti azvimiriri dai anenge achinjenga dzenge hadi kachangamira ndiyakaunza nyaya muno ndona songi nyaya iyo yatomamukoma nyaya yakatotanga kutokanganisa dzichanofanira kudzidza kuti nyaya dzakauya pamberi pavo ndedzipi dzavanobata nedzipi dzavasingabata kudai nyaya iyo payakauya kwashe isina mbumira mudare macho bhozi ichawaite nyaya dzengozi waifanira kunge ukatoipfudza kuendesa kwamambo dai dare iri rakapera nguva yachero saka nekusabatwa kwaro zvakanaka ndozokonzera kuti rirambe richitenderera kudai nguva yacho pakange pana chinyada ndowakati sekuitai ndowakangwari vaitowataurira pavanoziva ifutomona vari padare kana ndiri kunyepa mbuya mkwezi ndiri kunyepa zvakuto vaitofona zvinzi taise pasiri changamidzi ndona zvishuwa pakakanganisika ipapo ukoipa wakaziva kuidoko pane chipawakataura panoti panogona panzwi waiti zvemuswa kwaita nhokanyambuya wakazotwa mukweya momberere ipapo kuti tasiya munhu wedu ipapo wakazoita kuti nyambuya ndobva azokumbirira chikuwa chisiri chake saka izvi zviro zvakunetsa munhu kuti kuya kwakaita waroti aipagona kuti pataiswa kuti panganyatsomira sei ipapo maombero wakasvika paruda waripo muprofita wacho ada kusungwa kakandiipa mai apa kai kumbomarangati varuda varipo saka the only way kuti wadzorera zvinhu zvavo so that imimi iwo wadi ngozi iri kwavari imi musatambire zviro zvavo nekuti mukatambira zviro zvavo muri kutotora ngozi iyo nekuti haina kuitwa nemwazvo vodzitinga zvokudzokera mumba pavo atokeyo ngamukutaurira wenyu kuti ndakuona tauratidzwa wakasunga pamusoro ipambo ndikunzwa mukutirayira kuti tinokwanisa kundodzosera zvinhu zvimwe zvakauya pakuitika kwezvinhu izvi ndichida kucherechedza kumashuroko 2013 ndo pawakauya wakapotera nekuna former kansela asi nekudaro izvo vana baba nekuziva kuti tiri pasi pemadzishe wakaenda kundozvirereka pasi pemadzishe zvakaitika mombe dzakatanga kuuya dzaiva 4 dzakazouya 2016 dzaiva 5 kuti dzindosvike pa9 dzakazouya last week yapfuura
dzaiwa 7. Saka zvazvinondoita ndezvekuti wanoita sekuti wanombouya kudzimura, asi pawanouya wachidzimura zvaenzaniswa pamatare. Wanamukoi torereka kuti wanhu wari kutaridza kuti waremerwa nedambudziko. Zvimwe pada wanoda kuti warerutsirwe, tombotambira zvawaunza, towachengetera, wachiti tinodzoka nekukasika. Ndo matauriro awanoita kana vari pamatare. Asi kukasika kwavo kunotora nguva yakati kure. Ndo patinosangana nedambudziko rekuti pane zvimwe zvezvinhu zvatinofanira kudzosera zvawakatounza vhiki yapfuura nezvakauya kumashure kureva kuti zvese zvinofanira kudzokera, asi zvimwe zvacho hatichina nekuti zvinotofa 1-1. Takamirira kuti wari kuuya kuzopedzisa semutongo unenge wakapiwa kumatare. Saka hatichazivi ipapo tingabaita ngozi haimbori imi mapana tinombokunetsai. Havasi kuita ngozi inoramba iri kwavari mazvonhu. Haisiri chinhu chekuti dambe kankuripirana kuronzi tikuisira pati. Ingozi inotodzokera kwavari kusvika wagadzirisa nyaya negwara rayo, ndokuti ngozi ipere. Pamusoro imamo. Saka ipapo tichindodzosera, takundodzosera zvipi zvauya nekukasika izvi zvakatsakatika izvi. Wanga hatizivi kuti pamwe wanozogona maswita akadyiwa mukwambo. Ngozi afanana nemukwasha, kuti mukwasha mukuyu mari dzaanodyiwa pasaidi haisi roro. Handiti nyaya mari yaanodyiwa kuti atengera vanambuya maswitsi, mashuga, machinyi, haisiri haisi rora. Rora raanochajwa iroro ndo raanodzichi kadi akatenga maswitsi rora hatisati radi rabhadhara. Saka kusvika aita zviri pamutemo, ngozi yake yaripwa zviri pamutemo, then ngozi yake yodzimuka. Saka imimi hamuna chamunotya kuti chii, nekuti munhu wenyu ari kurwa. Saka musanyengerwe nemaswiti muchitora, ndekuti munotozotora iri ngozi. Handowapadzisa vanofanira kuti wauya waite zviri mugwara kana wachida kuti ngozi yavo iterame. Pane kuomberwa kwechikuwa kwakaitika kwedzinza rekwamukoi neiro dzinza rekwanyambuya wachiteketera pachikuwa chekwamukoi. Pane pakuzofambiswa sei kana tikadzosera hedu pfuma dzatingadzosera? uyanoona zvekwe inoona zvigara mupindurei nonzi pakaomberwa zvichikuwa pakadii. chikutyisa chanana ndechekuti pamwe kutomberwa kwakaitwa kwekuruto yakuzotsipika nekuti vanoti wakauya kuzosiya munhu mumusha make semanzwira ndoita. Saka ndoona sekutoti kwekurutotsipika kuti zvisarire kunana mukoi, ndosaka wari kubvunza kuti zvinotopaitawo sei, nekuti wakatouya wakasiya munhu mumusha iye achiita saaripo asi zvisina kufambiswa nemazvo. Zvaakwamuri kuti muri kubvuma here kana kuti muri kuramba? Kana mukava mabvuma akamotora maakusenzesa, but ziva kuti zvine repercussions. Saka muri kuramba modzorera pfuma iyoyo. Paanozouya ngozi ndo pamuchataura kuti wakaita zvakati tiripire, titange kutaura. Moripirwa chii? Nokuti kungoombera chete kusvika uchikoombera hapana iche kuti wadzinga ngozi. Indiri mai ava vana nyaya dzese idzi ndakatarisa nadzo kudai, saka vana panopararira vachidzokera vanhu kwanyambuya havazorori. February 15 yega yega vanotombouya, vanouya idzo dzimombe dzazogashirwa dzawazosiya vachiroerera dzakanga dzauya 2023  15 February futi vachiona nadzo pamba pavo
nekuti dzekutanga mhuri yekwamukoi yakangosiya ichiti handiri pamusha pana mai varipo nemhuri diki iripo ndo masariro akaita mombe dzekwanyamura saka dzizosvika pakufa dzese dzakafa raiti saka vanototi 15 February kana asvika zvinhu zvavo zviri kuwanetsa vanoshusha inini vandinetsa from 2003 kusvika izvozvi 2025 vanouya saka 2023 ndakazowati vanyambuya ndakunokuvhurirai dhoketi sekuti ndini ndakapinda nemi mukoti tiri vanga vari 138 wakaita nyaya iyo iyi 138 saka pa38 ndini ndakapinda nawo mukoti muno sakapinda kubva nyaya vamboroverera ndichiramba kusvika nyaya yazobuda vakaponda ndivo vakaponda saka zvadaro izvo vakati gare gare pavanounza semaunzira avaita mhuri yese inenge yaparara iri kudziwa kudzimba kwavo inini panhanga ndini ndomugambirira wouya futi wonetsa tazouya nechakati tauya nechakati saka ndinoona kuti kana izvozvi tikati titi ngatiti aiwa togumira pana tivadzorera vanongonetsa ende vanogona kutuma vanhu kuti 6 o'clock pakusenseni kana kuti past 5 tisitauya kuokanambu kumasikati vanorangaridza usiku vanorara pamwe ndotozoguma futi naenda pasabu kuti maitiro ari kundiitira vanhu ava ndinenge ndichatotsakatika handichazivi zvozviri kuita vane chisimba vanhu ivavo ndofungidzwa kuti mhuri ichimirira zvese kuti mhuri yekwanyambuya izotore procedure chaiyo chaiyo mhuri inogona kubatsira mai kwaprotecta kupa pisoda kuti mhuri yekwanyambuya isauye ichingudza mai yavo kana iri nyaya yengozi ngavatore procedure chaiyo chaiyo kuti tikuti advise yekuti chengetai pamwe mune maunakirwa nemombe kuti maane mombe but hapana chamaripa ende hapana chamagadzirisa nyaya yakuitika pane vanhu vekwanyambuya kwakatanga dare rekutanga pawakaritanga wakariisa kwamakoni iri dare raakutaurwa kuna vana vamandizha saka ipapapa kuti tichadzokere kuna vana vamandizha naivo wacho vatorisa bhuku kuti wamandizha ndokunga inenge yatotangira ipapo hondo kuti ikwanise kuti tipinde mumusha mavo tichiita zvinhu izvozvo saka muri kuti chi auchengeta imombe dai wanga wauya mudare tichendesane nana baba takataurirwa namambo tokwanisa kuenda kuseri kwechidziro ndokwatari tichikumbira iyo wadari munoti chi maziviro andinongoita ndeyekuti ngozi kana muri mihama yemuvi dzimwe dzenguva mukaramba kutambira futi zvinhu zvemuvi zvichiri zvinobhekfaira imimi unoziva saka nhau iripo ndeyekuti vatorei vauye mudare wakarerekwa havasi kuda kuuya kudare nekudare ndiyo iyo havasi kuda kuuya dai makavakuomedza paya wari papa titezi navanyambuya wacho kuti musagare wadokumbira kuti kaendebva taita friend ndiyo kwanyanya kukumbira wachibva kuti ndakutotaurira wane mamwe wangu wose wadi wawi toshemba nhasiri mambo wafonera here handina mbowafonera because imimi ndimi wanyaya wacho muri kuseenzeswa ndakutitora kumushoko kumanikidzwa dine badzara kuchera makomba angu nanasi badzara yakarabiwa mundamo Alright. kuita Saka zvomoita uchimboitai mabhara nafone kuti ko mazoita sei handiti mukamafona I think ini ndaiadvisa kuti mudzorere chi pfuma iyoyo handiti so that dare racho ribatwe zvakanaka mufi ataure ega kuti anoda kuripwa nei and
zvaaripa zvinoda kuti urongo hwake hufambe nei, ndokuti danho racho ripere. Saka tomboti mumbofona handiti itai mabharani afona aenda kana ivo vakomana ngavafonesa, basiranai mumbofona fona.